Right. Chinomonzi chigananda muchazviona mega pavidhio randichaisa, but mafans angu, mafans aComrade Geza, mafans emuzukuru, ndinokumbirawo musandituke. Inini semutapi wenhau, semutori wenhau, ndinouya ndiri pakati, handiteke side kuti aiwa uyu zvataura zviri correct, uyu ndiye ari wrong. Handidaro, ndinofambisa shoko sezvariri risvike kwamuri. Saka ndati mafans angu ndisimbisewo mucomment section. Mafans aGeza, tauraiwo zvamunofunga mucomment section. Emuzukuru uyo wandichaisa, tauraiwo zvamunofunga mucomment section. Ndichidzoka paya pekuti ndati subscribe tena on the notification bell kana uchiri munyowani, zvinobatsira kuti iwe neni, iwewe unenge uchibatsirikana nemanews updates. Panapa pa this YouTube channel, subscribe mahari tena on the notification bell. Zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe uchazviwanira pano paHatirare 263 nguva nenguva. Badikani, ndine video remuzukuru, iye arikuzviti muzukuru, ari kuclaima iye kuti muzukuru waComrade Geza, wavaGeza, respect inokosha. So abuda iye social media achiti Geza, vaGeza vaitiza vakachaura zvakawanda ina ndikasozvitaura rigerembera gumira ipapo muromo wangu wabva nditi Hatirare nyarara nyaya iyi haisi yako. So ndichakuisira iri video, wapedza kuona video utaura zvaunofunga mucomment section. Ini saHatirare masubscribers, kusubscribe kwamuri kuita zvikubatsira kuti iwewe uwane manews updates. Walike here this video, washare this video kuhama neshamwari here. I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu rwakatikoshera, runotisvitsa kure. Ini saHatirare ndiri mutapi wenhau, ndichange ndichidzitsudzura kubva masikati kusvika manheru kusvika mangwana kusvika rini, hatife takarara musi watamuka. Much love. Zvaitaura zviya zvokuti tiri kumubvisa nokuti akakomberedzwa nezvigananda. Chigananda chii? Muchirungu vanoti bourgeoisie. Handiti munhu wese ave necapital inova ingava mari, ingava land, ingava plant and machinery inogadzira zvimwe zvinhu, magoods and services. Munhu iyeye akukwanisa kuprodusa zvinhu zvinopfuura zvaangadya iye ega, asi zvimwe achiita kunodini, kunotengesa, achiita profit. Munhu iyeye anonzi acapitalist or a bourgeois. Ndio pachishona toti chii? Now, ZANU-PF tichiuya muno pataita unit accord yeZANU nechiZimbabwe. That was 1987, and it's 22 December. Pakazoita a congress. Tabatana maboka maviri, handiti zvikatenderwana kuti aiwa haticharambi muconstitution medu kuti tiri mamarxist leninists. Nokuda kwokuti hatipasi varungu vachidya nhaka yamadzitateguru edu. Isu tichiti munhu usatenga imba, munhu usaita factory, munhu usaita kasitoro kako. Uku varungu ndivo vodini voita zvose izvozvo, upfumi vachidya ndivo. Isusu tongoenda kunoti kuna bhasi ndokumbirawo chibasa. Saka musangano weZANU-PF at that congress wakabvisa all reference yokuti Marxism Leninism institution. Mukaitarisa yezvino haichisina reference yokuti chii Marxism. Zvichireva kuti pacongress iyoyo takasiyana nenyaya yekupesuwa ecommunist line yedevelopment. Tikati taakuzoita empower vanhu vedu kuti vapfumewo vadyewo nhaka yavo yavakasiyirwa namai namadzitateguru. Ndosaka takatora vhutika pakuvana. Ndosaka takatendera vana vedu kupinda muchikorokoza kunomaina gold, handiti kunomaina chrome, lithium nemaminerals ese amungataura. Ndosaka ZANU-PF yakauya
indigenization policy yokutoti kune kumaindastry nekumabhengi, nekuti tavewo nemabhengi evanhu vatema, tave nemaindastry evanhu vatema. Vana strive masiwa ava vakacreatwa nepolicy dzezanusaka. Vana kuda tagwirei ava vabva mumavoko ei omusanga, handiti mabhiriyoni avako mazana, including the wickedness of this world. Tisu takavhura magono kuti vanhu vadini vaite mari, handiti nevamwe vari kutorwisa ZANU-PF yacho vari kutirwisa nemari yatakavatendera kuti vaite mari, handizvo here? Saka muchinzwa purezidendi vachiti vana veZANU-PF ngatiitechi mari, handitiyo meseji yapurezidendi, big money. That's why muchiona vachiempower mayouth nematractor kuti vakwanise kunoita mari, izvo zvachitaurwa huku, mombe dziya dziri kutenderedzwa, mahaifa scheme ari kuitwa, mbudzi, kuitira kuti munhu wese aita mari. Iye zvino vauya nemavillage business units kuitira kuti nekumaruzevha kwacho ngatiitechi mari. Tikuisa mafactory fanika yekumwe nezvekugadzira marura, from marura tichigadzira wine, tichigadzira mafuta, kuti ikoko kumaruwa ngakuitwe maindustry anocreata majobs for our people. Zvinorevei izvozvo? Zvinoreva kuti the Zimbabwean wanhasi is an owner of capital.